Mbira nditotandavamutsidzira ndikangodziona ndokatadzira vanhuva ndovatsorera pana vanokanzira. Mbira nditotandavamutsidzira ndikangodziona ndovatadzira vanhuva ndodzorera ndine uchi nekonera. Mbira nditotandavamutsidzira ndikangodziona ndovatadzira pana vandikanzira. Ndipei mafazi ndokufadzirai, ndipei vakadzi ndokufadzirai, vasingavagone ndokudzidzisai. Wawa uyo imbai kana topapaipai nyandisatonidai ndabva ndafunga mazai kana nyama yandaisa pabrai ndazvina ndati tai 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 dzidzira mukandipa nguva ndovatadzira afanza ndingakanzira. Saka ndiani the best guitarist manje wemuZimbabwe ka of all time, handiti? Saka totangira panumber 3 manje. And by the way, iyi opinion yangu, handisi kuti ndo zvinofanira kufungwa nevanhu vese kana ndo zvinofungwa nevanhu vakawanda. Ingori opinion yangu, handiti, based on zvandofarira inini. Saka pakandiblowa my mind manje ka, ndakanzwa line rake raidai so, oh. Pandakanzwa that for the first time, ndakati, "What? Chii chaitika pa?" Bva namhai bva ndanotora gita rangu ka, bva ndatsvaga kuti zvinhu izvi ka ari kuzviridzira papi ka, bva ndashaya. Bva zvatombonditorera time kuti iwe, chii chaitika apa apa? Chii ichocho icho? Ndobva sasa ndazorealiza chinhu one manje ka, gita rake rakadown tunwa. Saka kana tichiti kudown tuna ka, tiri kutaura kuti kuflatena manotes ese, handiti? Saka kana tichiti kuflatena ka, tikureva kuti kana tikaridza note one so, tikariflatena tetari, handiti, raflat manje note. It means kuti tangorideredza, handiti? Saka mastrings acho ese ari 6 akaderedzwa ka by, ndofunga, one step or something, akaderedzwa, handiti? Saka mai ndochinopa kuti chika ite maopen strings akadai, because pane maopen strings aona, because kana uchiridza maopen strings unokwanisa kuridza, kwanisa kuridza panapa, handiti? But hazviridzi sound yakadai. Open string rinenge rine kangu ka a wantoona. Saka ona, mira mira, ndiridze onzwika inzonzi. Hanti wakanzwa ka ako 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 Ovo. And then papaita ka, saka hanti kanobuda manje inzonzi inzonzi. Wakanzwa e a e a, hantiona ikaka unoshiya kuti music rudziyo, but ndo zvaanenge achitoitaona. Saka pandakazvinzwa izvozvo kana ndati, munhu ikaika level rake ndere number 3 chairo chairo, ndiye number 3, solid, handiona. Saka ne mangwana mangwana or the next day ndokuitirai chika number 2 manje, tozoenda panumber 1 manje. And the guitarist wacho anonzi Leonard Dembo. Ava chuvaira saro azondidzimurwa cause ndowapisa nemoro. Thank you so much, family. Since I just hit 1 mil on YouTube, I decided to sound American. I'm from America, I grew up that side, just learning. So tipeiwo zvamakatironkero, zvakatikodzero, risati rapera gore rino. Mwari waIsaka, oh, Mwari waYakobo, Mwari waAbrahama. Ladies and gentlemen, without your support, I'm now a sign out. I love you so much. Keep on supporting the boy. We're dropping new music video, Makomborero, featuring Doneta. So it's gonna be so.